Right, above all and below all mhuri yezimbabwe tose taona mavideos, taona manews, maupdates, speculation, everything zvazvichitenderera in the past few days from musi wa13 May apo panga pachinzi apo pakabuda Mnangagwa munyika zvakakonfirmwa naretired General Winston Gauke. So first nyaya yakatanga kutenderera inyaya yegoridhe. I think it's obvious why nyaya yegoridhe yakatenderera mhuri yezimbabwe, because muzimbabwe as of right now muri kutaridza kuti muri kubuda goridhe rakawanda singambobviri, so speculation around it inobva yava very loud, and it makes sense because actually in reality from our insiders, ma-insiders ari kuti actually goridhe riri kubuda zviri official and zvisiri official, zvichireva kuti iro pane madhiri akawanda anenge achitambwa kumabackdoor uko, right? But zvakamira zvakadaro, then nyaya yazosvika right now latest patable pedu iri kuti aiwa chakaitika ndechekuti musi wa13 Mnangagwa wakabatwa nezvakamubata, blood pressure yanga iri high, and achizobva akolapsa, and after akolapsa ndokuitwa airlifted vakumuendesa kuna naRussia, kuna naBelarus, kuBelarus kunomuzama kumutsvagira mishonga inodiwa, kumuzama kumupa healthcare iri kudiwa. So zviri kunzi he also went to other destinations in these days, but for right now they remain undisclosed. So as of right now information yatinayo padesk iri kutiti isusu nezuro Mnangagwa wakadzoka munyika, but kudzoka kwake munyika zvinhu zvakaitwa munoziva imimi kuti kana uri president, kana uchida kubuda munyika uri president haungobudi zvisingazikamwe. Panofanira kutova ene farewell tokuona uchinda totozvisa mumalogbook edu senyika kuti president wabuda ende pari kuzoshanda mari yakati, because it's taxpayers money after all. Kachiti mataxpayers bokwanisa kunge musingazvinzwisisi muri Zimbabwe, vamwe venyu you feel like you know what, since usiri kubhadhara mataxes uri muno muZimbabwe, maybe uri kurana kabusiness kako kari informal, hausi kubhadhara matax, and then wofunga kuti you are not part of the state, you are not supposed to talk panotaura vamwe vanobhadhara matax because hausi kubhadhara tax. Aiwa kwete, tikuda kuti unzwisise panapa kuti kana isusu tichitaura kuti kune Shabani, kune Mimosa Platinum Mine, kune chii, kune kuri kumainiwa lithium, all these companies they pay millions in taxes to the government. Why do they pay taxes like that? Because they are mining goridhe renyika in our land area, nyika tisuve nevayo handiti. So kana company iri kumaina ichiita millions and millions of dollars from our land, and then yobhadhara millions in taxes, and then Mnangagwa netimu rake votora mari yayo voishandisa zvavanoda vasiri kukuudza kuti vaishandisa chii, whether they're doing fine or they're doing bad things, but they have to declare all the expenses, all the income, and because we own this land together. We are all owners of Zimbabwe and its resources. So when these big companies pay taxes, vana Econet operating in our land, making money from us, izvi totoshandisa data reEconet, inobhadhara millions ku government, and mari iyoyo inenge ichiinda mumaoko ana Mnangagwa, and they have to be held accountable for how they use that money. Handiti mapaona, vanofanira kushandisa mari iyoyo zviri pajekerere, transparency, ende zviri pamutemo zvatakabvumirana mumaconstitution, zvatakabvumirana muparliament. Muri kuunderstand? So feel it, you are part of this wealth, you are part of, uri part wegenga, uri umwe wedu, and tiri varidzi vechinhu ichi, right? So tiri kunzwa kuti as of right now kudzoka kwakaita munyika ndopatitaura kuti zvenge zviri nechikachiwande kakudzvenga kakuita sei kamukayakaya, because haasi kuda kuzikamwa kuti wadzoka handiti. So but information yasvika manje ndo iri kutiudza kuti as a matter of fact it seems like his condition right now ndeimwe yayo kungoti kana achizobudikira public anenge achingobuda papublic zvemaminutes kana 1 hour 2 hours dzaamiredzi, but he have to go back because his condition is not good. Haisi kunyatsokumutendera kuti adi aite zvinhu ipublic kuti ave active. So it seems like his health is still bad, or his condition is still bad, allegedly, according to information yasvika patebhuru penews handiti. So vanonamatira president, vanofarira president, vanosapota president,
kana whether unosupporta ZANU-PF kana kuti hautosupporti ZANU-PF, but maybe you just love President Mnangagwa, ndonguva yekuti mupfugame mabvi nemagokora inoyi, monamata, mobuda ziya, mobuda misodzi, handiti motsanya, morega kudla, mopa vanotambura, mopa mari dzenyu, mari yese yepei ninda unopa vanotambura kuti president wako Mnangagwa vararame, because zviri kutaridza kuti vari pamahwani. So vayavo vamwe vaya vasingadi president Mnangagwa vanenge vachitoti aiwa ngandizvozvo ngaavone moto, ndonguvawo yokudi yekunopira zvimidzimu yara kuti yekunokanda zvichichichi pacho, because ndo zviripo ka munenge muchitoita kana kuti imbinjirika idzodzo, because mukaona makuwisha kuti munhu dei atofa wanguda, but tiripo pamuzinda wevanhu panapa, tichange tichikupai more updates as soon as news dzichipindira. Stay tuned. Thank you for watching.